Amkurunge nasi ndazotakwa ende zigi rinoshanda amkurunge zigi nekuda kwokuti soka kubva makuru ane wenyika pawakangotanga kuanaunza kuti taakubvisa ma-RTGS tichiisa zigika tarisa White Stone ichi taiziva kuti imwe here Otara White Stone ini ndakurova jinja kuratidza kuti zigi yakaipa wati amkurunge zigi kushanda makambopinda musupermarket Food World Pick n Pay kwa OK Amkurunge hamuna history imi history neni ngataura ndichifamba ndiudzei ini ndakakurira kumusha ndanga ndisingatombozivi muchirohwe matanda ndowandoziva but apa ndakurova chi verenga anzi Dragon energy drink mdara goni nyaya iripo manjika munhu anonyatsa kuziva zvemazigi achatodza zveseka ngatitsvagei Sawira wedu Masero nekuda kwokutika panyaya yemazigi ndiye anonyatsoziva mashandiro akuita zigi zvamanje manje hamusi kuziva zvikuitika mkurunge achitaurike wena icho chabva chapindira Sawira Masero uyaone zvatiri kuita nhasi sure boys waya say wadiko Sawira boere nyaza here urukurova nodzimai mamega alongside imi muri kunwa izvi iwe achinwa ichi alongside mamega but Sawira takati tori nenyaya ngati naye hombe kaisu tatiri kutouya pa10 pako izvi zvamanje manje nyaya yanga iripo manje kuza kuti kunetsa na uyu mkurunge ndiye kuti kudi izvezvizvi ndanga kutomudza kuti ndipe doro rangu rese nditese reka nimwe saka nyaya kunetsa ndezigi kuona sei mashandiro akuita zigi Sawira zigi imbomudza zvamanje manje izvezvi dhora US mazigi 13 zigi but murume uyo akabva kupi murume uyo uda kuziva nezvemurume mazigi ingirozi murume akabva kudenga uyo president chiviri ezvinozi government iri kutonga izvezvi yaidi munangagwadhara ukapinda mutauni hembe dzedhora zigi aiwa zigi murume uyoyo aka aiwa kana mapesendi chaivo 13 zigi adhara unaro aiwa unotakurira vana uyaya Sawira unombotipawo madm anere akachipa nemaziga saka mira anere kwete kuta kuti we wana ndoanere ase 5 zigi ngati 5 zigi Sawira ini kana dai manje zvinotapira ndezvigoni manje waiuziva here waiuziva pakangopinda mazigi chete aiwa mazepi angu madya iwe chimbonipawo doro rako uya amwe doro chinipai doro rangu takure ngaje mazepi sandamwaka ndichatoda ine sandamwaka ndisahura wako kai andichada but sandamwaka andichada. Please like, share and comment.